takabatana vanhu vari kubatwa vachiitwa yese yese kumabhawa, vanhu vakutorohwa kumabhawa, munhu akutovhurirwa chapter kumabhawa. Vanhu varipo kuti anga akaunganirwa nevakomana achitorerwa mari. Waiza it only needs someone. Inowana inini handisida kunyebera, handisi kuzvikoresa vandasenga. Madays anga kuvhurwa chapter akapera. Zechapter zvaizvi handivhurirwe chapter zvokupusa zvaizvo. Vatoipo katomboda ndivhurira chapter. Ndikatovaudza ndikati haizvozvo wandira zvikusenza. Mimi chapter yenyu mine zvamuri kufunga chimoita ise chimboita zvamuda kufunga zvamuda kuita ise. Because I don't owe anyone a fucking explanation. I don't owe anyone a fucking explanation on anything that I do. Munhu anoyaka urobva kuzoti iwe uri kunzi wakazotuka ningi. Saka ichapter takatopiwa mari kunzi tikuite rafu. Saka kana wakapiwa mari kunzi uite rafu iwe. So that makes you the owner of my life, the controller of what I do. So guys, as Capetonians, it starts with us. Tirikurera and tiriku accepta. Tumadiri tisina basa. Tukuti unotonzwa nza anga kabatwa. I've got mukoma wangu Faraz. I've got mukoma wangu Faraz. Got mukoma wangu Faraz amtaure nyate. Aizia. But tumadiri tumwe tisingasekese but tichunzwa and tichinyasona but chichi kunyatsoitika. What the thing is, vanhu ivava kava as soon as vanombokubata kubhawaka vokusheka then vakuuya kumba kwako vokuda kukutorera futi masini anditi uchida kuramba vokuda kuomesa musoro then they can hit you. What have we turned into, Zimbabweans? Have we turned into animals because we are in Cape Town? No, I don't believe that. I believe it's only a group of fools that we both know, but nevertheless